zai chipinga to dadama ndawe ziri kudiana icho kwa demo ya Zimbabwe ndiri modiri mukati bekufamba mukati bekufafadzana kutsudzura ziri kuitika matima na wasanyika ino ndinozora chimuti munenge makachibata mukati bekufamba nekuenda mberi asi panguva ino muri ya Zimbabwe rega ndimbokupaidza ndinadzo muri ya Zimbabwe mukaenda pa WhatsApp channel yedu muchasangana nedzakaona dziripo but kutaura kuno kwanduta muri ya Zimbabwe nyaya yandakambotaura yakaitika pa Stone South Park apa yekuti kuna muprofita angari mukati mekubata vana komana achibaita madzimai kutaura kuno kwata muri ya Zimbabwe chakubuda zvakare chichibva pagutu apa utori nemuprofita zvakare akabatwa mushure mekubata mumwe mwana komana achimuita dzimai ari mwana komana iko zvino yakaenda kumapurisa tamirira kunzoti ave papi nishakupa yakamira seiko nenyaya muri ya Zimbabwe iri kuitika kwa Alaska hebvo tataupira muchinhoyo apa yamai vari kurwara muri ya Zimbabwe vari kutsvaga mukadzi vari kutsvaga mubatsiri nenyaya yekurwara makumbo ari kutogara mumvura achichema mukaenda pa WhatsApp channel muchaona zvese ndine mwana ari panyatsime kunonzi golf club kudhuze nekwa Gombiro uko mwana akaberekwa muri ya Zimbabwe rega ndingoipfafaidza iyi paka Nyatsime Harare Gombiro Nyatsime chiri kuti tani Zimbabwe vabereki vemwana uyu kuti nditaure navo kuita zvokumanikidza kutsvaka kuti kwanise kutaura tese kwete nekuti havadi nenyaya yekutoti vari kuda havo kutaura kuti vanditsvage tizotaura tese asi havakwanise kutaura nekuchema kubva kuvabereki vevana ava kusvika kuvabereki vachona vese vari kuchema mhuri ya Zimbabwe mwana ane 11 days kuberekwa ari mwanasikana kubva zvaaberekwa ari kuramba mukaka uyezve achienda panguva yevanhukadzi mwana musikana karusvava kacheche 11 days kari kuyamba kuyamwa asati akwanisa 2 weeks ile ari kuramba kuyamwa mukaka uyezve mwana uyu ari kuita sezvinoita madzimai kana vachienda panguva yavo so vabereki vari kusvika mhuri yeZimbabwe kwaita tambura apane here unokwanisa kutibatsirawo mhuri yeZimbabwe vanogona kubatsira mhuri iyi vari kuchema zvokuti mukasangana navo unotaridza kupedza nyaya yese vachingochema vakatarisa mwana kudai votarisa kuti mwana uyu chokwadi angecheri senge munhu mukuru apo mukaka hayamwe vari kutotsvaga zvekuti akwanise kuyamwa mitekaka inotengwa iya pamusoro paizvozvo izvo zviri kuitika pamwana uyu hazvisi kumira zviri kuramba zvichienderera kumberi vazama kuti kana pane vanoziva vanogona kubatsira panyaya iyi veduwe mukaona vanhu vakuuya pamhepo kuti nyika yese kana pasi rese makateerera zamai kuti batsira chipo chatakapiwa naMwari but kana chikauya chakadaro Zimbabwe tinosvika kupi baba Isabel ndiye mwana wekutanga here wemhuri iyi Zimbabwe andinazokwanisa kubvunza kuti mwana uyu ndokutanga ndiwepiri ndoche asi ndinovimba mhuri yeZimbabwe izvezvi ndinokupai mhinduro yekuti mwana uyu mwana wechingani asi mwanasikana ane 11 days kuberekwa asi takwanisa 2 weeks achingozvarwa pamukaka anambogara aenda vari kutozama kuti angayamwe sei vanoziva nezvekuyamwa ndo vakavabatsira kuti vanopiwa izvi neizvi asi chanetsa ndechekuti ari kuita semunhukadzi munhu mukuru ari kuenda panguva okay vakwanisa here kuenda kuna namazvikokota madhokotera vanoziva vakadzidzira nezvemuviri wemunhu kuti vazive kuti kana izvi zvichiitika panogona kupane dambudziko rakati vari kuenda mukoma KB ende vari kuti ari kurapwa but hapana chiri kuchinja iko kuenda panguva yemadzimai kwaari kuita zvakatanga rini kwanzi achikuita 3 days chete angatotaka kuenda 3 days angataka kutoenda ende anaombomira ende ari kuenda zvokutoenda nani stop hey ya kuchipatara vari kuti kudini kwanzi kuchipatara vari kungonyora vachingochinjanisa mapiritsi mupei izvi sevanhu vasingazivi kuti ivo vanenge vachiti kudii but zuva rakasikwa naMwari mapiritsi mishonga ende achionekwa kusvika izvezvi adzoka ari pamba ndozivaka kuti tiri vanhu vanotevedzera chivanhu chedu ichokwadi dzimwe nguva tunoenda kuchipatara tichikwanisa zvekare kufamba tichidaka kunzwa kuti chii chiri kukonzera vafamba here ndizvo zvacho iko zvinozvava kuti Zimbabwe tiri kuzama kufamba kwese but hapana chatiri kuona chiri kubudisa asi kazhinji mhuri yeZimbabwe vanhu vakafamba vakaita zvinobuda kashoma kuti vaudze vanhu nokuti zvimwe zvacho zvinobuda zvichienderana nemutemo zvinogona zvakare kuzokanganisira iwewe uri pakurwarirwa zvakare lese wabuda wapinda nekumwe kuri kunzi ndibhosho ari kukodzera izvo wangu angave bhosho but wakati bhosho ndizvo uri kuita pamusoro pekurwarirwa zvakare unobatwa ndiwe
Zimbabwe munoti kudini kone ichi chiri kubva kunyatsime tibatsireika 0713938538 0713938538 0713938538 mesimba ikaita bukali nzimba chidoti Alaska Shengleton regani ngoti paka Alaska Shengleton right chiri kuti kudini koche ku Alaska icho kwadi muri Zimbabwe regani kuzisa nyaya yakatika ku Alaska inyaya yekuti kune vamwe mai vane makurongoda 45 years pari zvinozo asi nyaya yapana panje kuti amai vari kurwara ko vari kuita ndiri mukati mekubvunza kuti zvakafamba sei kusvika nhasi makurwara mave nedambudziko ramuinaro nyaya yakatika ndekuti amai vanoti iko zvinozi iwo mai pachavo handichatokwanisi kutaura navo vatori nemwana angachigara mukati meguta Harare akasvika kumba kutaura kuno kwatiri kuita ndiye ari kufamba navo achivabatsira mushure mekuti vave nedambudziko rekurwara rekutsva kwemakumbo avo ari kugara ari mumvura kungomabudisa mumvura chete vanochema kuyura nekuridza mhere izvezvi zvakare kunyange makumbo achiri mumvura vari kungochema kuti vari kutsva but kana ari mumvura zvinenge zvitori nani mukaenda paWhatsApp channel yedu izvezvi muchavaona mai vavo makumbo ari mumvura vachichema kutochema kuratidza kuti vari kurwadziwa matangiro akaita nyaya ndi ava vanoti ivo vakarorwa vari pabarika semukadzi wepiri number 2 okay murume aiuya kumba kwake achienda kumba kwa mai guru achiuya kumba kwake achienda kumba kwa mai guru one day vachiperekedza mwana kuenda kuchikoro ndokusangana nemunhu aizviti muprofita zvikanzi amai atizivani zvedu but ndine mashoko andoda kutaura pamuri ndiri kuona pamuri pane mudzimu uri pamuri but mudzimu uyu hauna kumira zvakanaka unoda kugezwa Andiriya simudzambada tirove pakatsikatsika andiriya iwe andiriya iwe tapota andiriya maikani iwe andiriya iwe pakatsikatsika simudzambada pakatsikatsika simudzambada pakatsikatsika fofo iri tipuriti wiri pinifo muprofita akati kudini muprofita akati amai pandiri handikuzive zvangu but simba redenga nemuyamutsiro zvandaona pano randiudza shoko richiti pamuri amai pane mudzimu uripo but mudzimu iwowo pane kuuya kuri pauri kusida kunaka unoda kugezwa zvikanzi ndiri kumhaini mwana wechikoro kana uchikwanisa kuzonditevera kumba kwangu ndinogara apo tevera muprofita tizobata pamwe chete but iwo amai ava vanoita zvechivanhu okay muprofita akatevera pamba ndokusvika kutava kurondedzera ari mukati mekutaura zvikanzi inzwai amai mudzimu uri pamuri unoda kugezwa zvikanzi ndezvipi zvimwe zvezvimwe zvaungandiitira kuti gobatsirika pakuuya kwemudzimu uyu right ndobva wapiwa rice nezvimwe zvimabhiya zvechirungu izvi zvikanzi tsvakai vasikana muende kurwizi munopedzisa muteuro uyu mukaenda kurwizi neve muchaenda navo ikoko munonogeza naikoko mageza vasikana ava imimi ndimi muchapedzisira kugezwa right mashoko aya ari kutaurwa nemuprofita ichokwadi kuna amai vanoita zvechivanhu murume wemudzimai uyu akaudzwa here kunzi ndo zviri kuitika ipapo angasina kuudzwa ipapo okay right nokuti murume anoboti kwamai guru kudzika kwamai nene zvadaro amai vakatora vasikana ava ndokutora vamwe vasikana vatatu vachibva vaenda kurwizi kunzvimbo yeAlaska vaenda kurwizi vanoti vakasvika zvavakanga vapiwa nemuprofita zvanga zvakasungwa zviri pamachira vanoti vakasvika vakamira parwizi vakatanga kuda kuti vakande munamato kuti upfuure vanoti vakanzwa hana vechirova vakanzwa kupera simba ndokubva vaudza vamwe vasikana vakati sikana ndauya pano kuzoita munamato uyu but ndiri kunzwa kupera simba uyezve hazvisi kundibvumira ndiri kungonzwa sokuti handizivi zvikanzi nevasikana imi kana makanzi ndiwo munamato pedzisai munamato ndobva vapedza kukanda munamato mumvura ndobva vagezesana amai acho vapedzisira kugeza vachibva ikoko amai ava vachisvika kumba vanoti usiku ihwohwo havana kurara vachinetsera nemurume neimwewo nzira but nemurume uyu vanga vagara kubva kumashure waitori mutambo wokungoti zuva rega rikasikwa naMwari vanonetsana okay havana kuzvitora kuzvisanganisa sechinhu chimwe chete vanoti vakarara kudaro vakabva varota nyoka yakauya ikabudisa mazino anenge emunhu ine mazerere muviri wese ndokubva yadarika ndokubva vazorota paine munhu akabata danda ndokuvarova pagotsi pavakataka kurwadziwa nemagotsi ndopakatotsika kurwadziwa nemakumbo vatsika kurwadziwa kudaro ndokurwadziwa murume aimboenda achidzoka achienda achidzoka rimwe ramazuva mwanasikana wavatosvika ikoko murume amai vaichema achiridza mhere neusiku murume akarara panze achiti ini ndakurara panze chikonzero uri kundinyaudza kana ndakarara mumba muri kuchema uri kuita noise asi murume akadzi achita sei achirwara murume kusvika azorova pasi ndokubva atiza zvachose izvezvi mhuri yeZimbabwe mukaenda paWhatsApp channel
muchaona mai vavo vachichema vachiridza mmere iko zvinozvi mwana sikana wavo aitosenza mukati meguta reHarare akutogara ikoko achitochengeta mai but avakwanisi kubudisa makumbo mumvura vakagara vanenge vari pacheya vaine bucket vakaisa makumbo mumvura vachichema izvezvi vakadaro futi vanenge vakatobatwa nevanhu nokuti muviri wese necheya yachona inenge ida kutodonha nokuti vari kurwadziwa vachiti makumbo vangu ari kuita sei ari kupisa saka vari kuti Zimbabwe kana kune vanofunga kuti vanogona kubatsira vaenda kuchipatara zvanetsa vafamba muchivanhu zviri kunetsa nanhasi vasati vabatsirika izvo zvikutaura kwandaita izvozvo vatobuda nhasi kuseni kunoku but kufamba kuti vabve pamba kuti uzofamba munhu akaita makumbo mubhaketi vachipinda kana mumotokari zvinonetsa nguva inokubudisa makumbo iwawo unenge watori moto chaiko kupisa ende vari kutoshiedza zvokutoti tsvagai maice block achiiswa mumvura imomo zvakare achitoiwa makumbo kuti dzimwe dzenguva angatonora saka vari kuti Zimbabwe mungandibatsira asi handisi kuziva kuti chii ndiani akandidaro urwere upi unokundikana kuchipatara pamwe chete nekuchivanhu kana vari kuvakamborapa varipo vakamborwara nazvo ngavauyewo vandibatsire kuti pavakarwara vakabatsirwa sei pavakarwarirwa vakabatsirwa kupi pamwe ndingapora Zimbabwe kana muchida kakona video ya mai ava vari kugara vakaisaka makumbo mumvura kuAlaska uko joinai kana kuti followai National FM right WhatsApp channel unofollowa seiko unongotumira ka word rokuti link LINK pa WhatsApp number dzinoti idzo 0713 938538 0713 kana pa 0712 393 852 0712 393 852 amai ava vane mhuri yakakura sei nemurume wavo nemurume wavaina izvezvo ashwa akaenda nepabarika havana mwana vese havana mwana wese asi vane mumwe murume wakamboita kumashure mwana komana wavo iko zvinozvi umwe atori form 1 okay pavakatosangana nemuprofita uyu ndiye mwana wavaitofamba naye achienda kuchikoro vane nguva yakareba sei vachigara nemurume uyu anga nemukadzi wake kudhara 6 months zvane nguva yakareba sei vachirwara vari kupinda mu2 months iko zvinozvi 2 months vachirwara vasati vakumbira rubatsiro kuZimbabwe ivo vakambofambawo here kuchivanhu kumaprofita vakanzi kudini vanoti vanewo vari kunzwa ariwo ukama pakuroorera anhu apa pakuroorwa apa wavari kuti ndiye ari kukonzeresa saka hapana here vari kukwanisa kuvabatsira kana uchichema ukationa munhu akutouya kuzochema kudai izvo kureva kuti kwavazama kwese zvaramba saka mushure mekunge vabatsirwa nemuprofita vanzi ngavaende kurwizi ikoko ndokwakatangira dambudziko rese Zimbabwe munoti kudini kune icho chiri kubva kuAlaska aiwa tinotendengo muyonja deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down yemedio varoi havana pilo bumba iwe kwanzi chimuti ndakabata wamukaseko Isaac Ndebvu ndisikakagara mukoma wangu utekwa utukabirwa pamusoro mukoma Black Sam chimuti wakabata kwanza ndichise wamukasi nasi birthday ravo hey ndoda kumbovaimbira mukoma pe mukoma Black Sam Tenga chike mapostori kamila wani katino tunguru betri mbira popo ngamu ya mararaze kwa kumoka unde pati kamunda jisuka mapostori kamazero se umasti mukama pada doti kuno trambiro sina muswe baba nganga maibalo inendere joya ntati kongonya kaunda jisuka naka ya mani wo waro ya wana piro mumba po rikiti fu paka mberegwa chekumberegwa musati matsudzura regai tingopaka sando St Boniface Tare Primary School kubvaka kugokwe South vapindira pa ZBC Mbare Studios Tare Primary School yes gokwe nemangwe rekati kuti gokwe yapindira tinotenda St Boniface Tare Primary School gokwe South icho kwadi muri Zimbabwe nyanjula kutaura nekureketa nekupfapfadza ndepangwa muri Zimbabwe inya ndiri kutoreketika mukati menzvimbo yemberengwa ndiri mukati mekufamba muri Zimbabwe kune murume hanga ari mukati mekusenza mukati meguta reHarare ari mukati mekusenza
kudaro chakaitika ndechekuti kutaura kuno kwatiri kuita anga asvika pa 42 years hana kumbogara azivikanwa musikana wake hana kumbogara aroora kana kuita panonenero kuti akaita mwana apa kana pekumbudzi musikana ari kufamba akazvitakurawo ndiye kana kuti angonzi uyo ndiye musikana wake aingozivikanwa ari bhosho zvadaro mhuri yeZimbabwe vanhu vakangorivara ndokungosvokwa nemukomana angopindira nechimhama zvikanzi ndozvandaitazve nekuti ai25 ane bango tobvasvika zvikanzi baba namai ndauya ndiye musikana wangu handina nguva chikonzero kubasa kwakandimanikidza ndakapromotwa ndihande basa repamusoro kweye kwamavisa nichishanda saka handingakwanisi kuita mukuru webasa asina mudzimai ava ndo amai ava nanoera mustupo wakati saka zviri kuitika ndezvekuti handina nguva yakawanda ndiri kusiya mukadzi kunoku ndombodzokera kubasa achiona pamba nemhuri nehama dzangu ndosodzoka ndomutora weekend apo akasiyiwa chiri china zvikanzi chishanu Friday Saturday Sunday ndiyo ndozomutora manje ndinenge ndiri pabasa mukomana achisiya mukadzi ino musi wechina Friday Saturday kumapasi 12 dzamasikati shoko ranga nakusvika ronzi tine urombo mukadzi wako ashaika ari mwenga ari pamba mukomana ndokubva kunoku akatakura vangainawo zvikanzi mudzimai wangu musiya ari kumochari ndokubva aenda ikoko munhu wakaenda naye mhuri yeZimbabwe zvikanzi izvo handikwanisi kuviga mukadzi wangu uyezve inini pachangu ndichagara mumotokari mangu handiburuki kana kutsika pasi ndikaburuka pane zvandakakura ndichiziva ndichaita mhosva ndichatifirwa nomukadzi ndigoenda kuchechi ndigoenda kujeri nokuti ndichauraya vanhu ndine nhoroondo dzandakakura ndichiziva zviya zvikungudzwa zvinogara muvhileji vanenge vachinzi mozvisere kuti avaroya mozere uimba for munosaita zvakatika nzvimbo yese inogara vanhu haishayiwi vanhu vanonzi uimba for uyu anoroya uyu ihifambisi vanenge vachingonongedzwa saka panyaya iyi ari kuti iye zvandakakura ndichinzwa wese wandakakura ndichinzwa kuti ndo zvaanoita pamabasa akafanana nekuuraya ndinogona kuuraya vanhu saka ndichaenda nomubatsiri wangu mubatsiri kana ndichinge ndasvika ita zvinhu zvako wega kuti mukadzi wangu azovigwa but ndichagara ndiri mumota kana chiri chikafu ndichapiwa mumota kana kuti ndichaenda nechikafu changu ndobva wasvika kuya vasvikako zvikanzi nomubatsiri zvandiri kuona pauri chokwadi ndezvekuti usatoburuka mumota macho kana muruvazhi rwepamba pako usapinda rega tinopinda isusu ndobva apinda zvikanzi nemubatsiri musatora mutumbi kubva kumuchari ngaugarika kuti mboita basa tiri kunoko papa munhu achibva anopinda pamusha zvikanzi bhoilese mvura ndobva yabhoiliswa mvura zvikanzi pane hembe iri kana imwe chete yemufi muroora uyu ko mazuva iwawo haana kuuya kamunhu uyu kuzogara akauya kuzoona pamusha hembe dzanga dziri mubhegi vanatete vamwe zvikanzi torai hembe kana 1 ndobva yatorwa hembe zvikanzi murume achogara kuHarare achiita zvekushanya kumba kana imba yakavaka kumusha anga asina ranga riri pashuraka right zvikanzizvo hembe yako murume zvikanzi hembe dzandinadzo ndo dzandakapfekeza hembe handisina kutopfeka panapa ijaketi zvikanzi unza jaketi iyoyo torai chimugoma muombe bhoilisai mvura isai hembe yemurume nehembe yemukadzi imomo mumugoma imomo isai huni vakomana bhoilai kusvika mvura yakuta kukwata kuya ndobva maisiwa zvinhu zvakaiswa imomo zvisina vakaonekwa zvaakaisa iye vakavhara mubatsiri vachipedza kudaro zvikanzi vharai pamusoro ndobva wavhara ndobva wapedza zvikanzi hatina kwatiri kuenda nhasi tiri kurara munomo hembe idzi endai munodzinika pawaya padzinoonekwa nemunhu wese pamunongoona kuti dzaoma mobva madzidzora kuti dzichioma manje nokuda kwejaketi hadzina kuoma zvikanzi mukomana mangwana kuti uri kuenda kubasa kwete ende kubasa uchaenderei iwe wafirwa jaketi ndinozosvika pakunyanya kuoma zvakanzi hamuri pinduri risiye rakadaro mubatsiri ndiyenda achinopinza maoko mumahembe nebuhomwe kuti anzwe maoma here maoma zvikanzi bhoilai futi ndobvabhoila vabhoila kudaro zvikanzi kachite sei ngadzinikwe zvakare ndobva dzanikwa ndobva dzakuda kunoramba kuoma zvikanzi ndipei kunoku jaketi remurume ndobva rapfekwa nemubatsiri hembe yemukadzi ndobva yaiswa muhomwe yejaketi zvikanzi ndiri kurara ndakazvipfeka pamba pakaiva vanosvika 6 manheru vachiti tiri kurohwa asi toda kubatsirwa muri kurohwa nani
vanhu ava vainzi vari kurohwa vaibva kupi? vanogara muvhileji imomo pavanhu nokwanota 6 3 vachona dzitori hama dzemukomana uyu zvikanzi tiri kurohwa zvikanzi kukana muchirohwa munouya panapa here kurwere hwakafanana ndo kumba kwenyu saizvizvi tafirwa tamboendere kuenda kumba kwevanhu chiti tauyawo panapa tafirwa kaundi tikakochema kuridza mere veukamani vanoda ndi vanouya panapa imimi chamboita timouya panapa chii dzokerai kwazoita vamwe vanokwenda kuita 2 vasiri 6 vakauya pakutanga vakazosvika vachitaura kuti tiri kurohwa nemukadzi akashaika pano zvikanzi mukadzi akashaika panapa kubva zvaauya izvi makambosvika panapa here zvikanzi hatina munomuziva here akamiswapo munomuziva here zvikanzi hatimuzivi sei muchiti muri kurohwa nemukadzi akauya panapa zvikanzi nemurume uyoyo siyai mutumbi wemudzimai wangu uri kumoshari toda kumbobuda mubatsiri handi ndokubva vabuda mukoma KB kusora kwazuro ndokwainzi vanhu vakaenda kwasabhuku vachiti chishedzere mukomana uyu tofanira tigare pasi nokuti mudzimba hamuzi kurarika mune vanhu vari kurohwa saka sabhuku akati kana nyaya yadai handikwanisi kuiita yega yaye vanhu vakawanda nyaya ngaendeswe kwamambo mukomana achibva afonerwa mukomana achibva ati iye handina kubva ikoko nenyaya yekurohwa kwevanhu nokuti hainei neni ndakabva nenyaya yekuti ndoda kufambira mukadzi wangu uyezve mari yekuunganidza vanhu vari parufu handina ndiri kumbotsvaga mari yekugara kwaita mukadzi ari mumochari uyezve nyaya yekuti nditsvake kuti chakauraya mukadzi wangu chii izvo kunzi vanhu vari kurohwa izvi ngavafambewo sokufamba kwandiri kuita ndobva anyarara saka nhasi kuseni ndopabuda shoko rokuti umwe wevamwe vakaenda kwasabhuku nepamba apa vachiti vari kurohwa ashaika but ari mukadzi but mukadzi ashaika uyu mwana wekubaba mukuru weimba yemwana uyu mwana wemukoma wababa vane mwana uyu ashaikirwa nemukadzi ndiye ashaika nei vanhu havasikuza ndeumwe wevamwe akamboenda pachida kuti sei ari kurohwa saka iko tinozi kuti ashaika nei hapana seti aziva ende mukomana uyu pari zvinozve asati ndamubata saka masikati ndisaka ndiri mukati mekutaura nasabhuku wemunzvimbo iyi nokuti foni yake ndatoiona pandiri ndikambobuda panze ndikazama kutaura nawo nyaya yokuratidza kuti yakareba saka pachapedza basa ndichataura nasabhuku wemunzvimbo uyu ndivabvunza kuti mashoko avainawo ndeyechii nokuti ukama hwangu nasabhuku hatinambogara tataura tese takataura tese nokuda kwenyaya iyi kundibata kwavo kunoratidza kuti kune imwe nyaya yavepo iri kuenderana nenyaya iyi maupdates baba Isabel muroora uyu anga abvisirwa kudhara roora paakaenda kumusha akasati abvisirwa roora mukuru hama dzemukadzi uyu wekufa dziri kuti kudini hama dzatoziviswa kapa arisati anzwa mashoko ari kubva kuvi ari kubva ndinovimba kuti murume paatobva pamba apa achiti ndirambogadzirisa zvinuka ndezvimwe zvezvimwe zvaari kugadzirisa kuti hapana chinoitwa hama dzemukadzi singazivi achibva abuda but ari kuti wese ane chokuita pamukadzi wangu amusati matanga muchati mutanga but ari kuzvamba ndechikupichi mberengwa ya saka kuti muroora paakaenda kunoonekera kuti anoona kumba kumusha kwemurume ndo pakasvika chinorohwa ikoko hatina zera navo varoyi hatina zera navo akanganise muroora mutsva apo mukomana 42 years asati aroora ndikuti atitora mukadzi kuti wana pamba kungosvika pamba chete kuri kuti ndiwe mukonesa kuroora kuroora kwacho kuti vanhu tokunyadzisa iko kungosvika kwakaita kane musikana watoshedza kuti waenda katakura munango nsikana uko wazvigona sei musikana uyu kumusha kwake ndikupi kwanza anobva kuurungwe kunonzi kwakazangarare ya 12 minutes past 11 titenderei timbopinda muchitoro zvisungirira anechi 4 years 3 years ndakazokwanisa kuita nyaya yemukoma Keba ndakataura ndiwe ukama andazokwanisa kusvika ndakanichiti ndichazokwanisa kuenda panzvimbo yakafanana nemapurisa nepanzvimbo nichingeenda pa kwatiri kubva asi nyaya iripo ndekuti kune mwana anga ari grade 7 akaonekwa akazvisungirira pabagla bar pamba achibva atofa ipapo saka akazotorwa wake nemapurisa saka tichanotsvaga kuti chakambokonzeresa chii yanga iri nyaya yei nemhaka yei saka Zimbabwe zvinorwadza kuti grade 7 mwana anga ane 14 years ari mwana komana akangoonekwa akarembera pabagla bar ya zvakaoma pane vanga vachitsvaga kanhamba dzekuzvishawa nedzemubatsiri wekubatsira muroora uya akangofa aenda akakunoonekera kumba kwamwene ichokwadi muri yeZimbabwe namba dzachona dzinoti izvo 0714 204 235 0714 204 235 0714
204 235 ndinovimba kuti ndizo namba zacho. Aiwa tinotenda rega tingotora kamutereri wakumalizira ukupedzisira tinzwe kuti anoti kudini kubudikidza kane izvi zvatatsudzura nhasi muchirongwa poshongora segment 0713938538 pane quiz yatakanda pa National FM WhatsApp channel. Manya kana usati wajoina ingo joina kubudikidza nekutumira wedro kuti link pa 0713938538 0713938538 kana pa 0712393852 0712393852. Hello pa National FM. Yes, Kebina Bojo. Muje maskwera ere. Maskwera sei. Taskwera tiri kutaura nani ari kupi? Mutana anonzi Asha ari pakazangarare. Asha. Yes. Kurise kwakazangarare. Kwakazangarare kwakanaka vanhu vachadzidza zvakawanda vanhu kwakazangarare vaurayiwe. Ndizvozvo. Handi mukadzi uyo akaurayiwa kuberengwa kumusha kwake kuno kwakazangarare. Ichokwadi ichocho. Vanhu kuno kwavaurayiwe apa vachiri kumbotangana nemubatsiri vachazotangana nekwedu kuno. Atori mahwani vakaoma mukoma wangu. Asi unourayirei kumunhuko akutadzira chii? Zvakaoma mukoma ndanzwa kurwadziwa nenyaya iyo. Shwa murume anga ane 42 years asati aroora womobva mato mutanganisira mukadzi wake asati abvisa kana mari. Vanga vachitodaka kuti mukomana uyu pamwe atsvage kana kuti agara akadaro. Ipapo ndo pane problem. Tinotenda kuti dai vatowedzera pavabatsiri vakaenda kudai vawedzera futi gogo shuro vaenda vanowedzera zvavo pamusoro. Panenge pakaipa. Kwozoti iyo yemukadzi uyo ari kutsva uyo dai ishuwa vabatsiri vagona kupindira tabatsirana. Ko iye munhu anombodzi muprofita uyo anozosiya aita munamato yakadaro pamunhu chiiko chiri kuitika? Handizivi mukoma kuti chii chaizvo. Vanhu vari kuda kukanganisa zita redu isu maprofita handiti. Kuda kutisvibisa. Kuda kutisvibisa shuwa vachiita zvinhu zvisirizo kudai izvo. Kune vamwe vanosvibisa kamazita evanhu vanoita basa rakanaka. Aiwa dai vasiyana netsika iyoyo vakuda kukanganisa chinamato shuwa. Ichokwadi. 0713938538 0713938538. Rega timbonzwa kamutereri ari parunhare. Hello pa National FM radio. Mukoma Kanyemba mamukasei na mukoma Bosch. Zviri sei mukoma wangu? Musheni mutara na mukoma Addington Mkwanya apa kwazi na 5 baba Simba. Baba Simba tibatsire tinzwe kuti pane zvamanzwa zvataposhongora izvi ndechipi chamuda kubatsira uye zvino ungabatsirika sei? Ini mukoma Bosch ndida kutaura nezvamaya vari kuta makumbo. Muprofita akavapa munamato ngavaende ikoko. Unobatsira muprofita anofana ri ari kukonzesa zvinhu izvi. Muprofita ndiani nyaya ngavaende kune muprofita iye ngavasaende kune vamwe vabatsiri vanongoenda kune iye yacho akavatenda kurwizi. Nai baba Simba maprofita nganga nemadoctors tinoziva kuti vanobatsira vanosvika here panguva yekuti rwadzisa futi vanhu asi ivo vari vabatsiri. Zvinoitika kuti maprofita emazuva ano manje hachazichaiwo manje vakushandisa mishonga. Ani muzoona. Saka zvisi zvaMwari zvazvemishonga saka zvimwe zvacho mhiko inenge yarasika manje voita zvokwadza. Kuti muprofita uyu anogona kunge aiziva here nemunhu right aida kurwadzisa amai ava. Muprofita aizivana nemunhu akatotengwa muprofita akutoziziva muprofita akanyatsobatwa mapatsika achataura munhu. Akabatwa mapatsi. Akabatwa mapatsi ese kanga vanyatsobata muprofita anotaura zvese amai vanopora. Ada kubatsira mama ndevekupi zviya vari kutsva makumbo avo. Weku-Alaska. Vachadaka kubatsira vamwe kusanganisira kunyatsimbe vane mwana. Mwana ane 11 days ari kuenda panguva. Right, vanokubata isei. Ichokwadi muri yeZimbabwe regani kuti mamukaseko mukaswera seko mukoma wangu big man palusaka apo pa temperature iri kukwira seko apa temperature pane kutonhorera kuripo ipapo muri yeZimbabwe pana mukoma big man. Aiwa regani kuti wamukaseko Isaac Ndebvu kana kuti wasupa Zindoga pamwe chete nepa 2 Sons apo pamakomva chimuti munenge makabata ndozviziva vanoda kundibata muri yeZimbabwe munondibata pa namba dzangu idzi namba dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabika sa muchineripi chidziva the illegal structure. Po
rikiti vo.